Wandiposeka mudzimai, ndinayo wangu kanakai, chichikunetsa imwe hama. Sei kwakundisarudzira, ahiya wangu wabvisai. Zvakangofanana, fanana, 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 fanana ka. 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 Zvakangofanana, fanana, fanana, fanana. Hey, come on. What's going on? Are you okay? Tapiwa, tell me do I look okay? Imboni yai bona iki. Ngadaire katapiwa wacho yarabo. Zvinhu zvangozara mumaraini meso ndibla unonge ndiri benzi inini. Saka ndakadaro inyaya yemalove base ndakucheza sara mupedzera. Explain what Tapiwa. Kana waida ungada wakangidza kudhara. Ndinofanira kunzwa zviri mumaraini umu. You know I love you. Think about us. What about us? I think we're done. I don't do marriage, guys. Guys, yeah, you go. Come on, hey, sweetheart. Come on, come on. You knew you had someone you loved. You knew you had someone you wanted to marry, but still you took me to your mother. Let me explain, sweetheart. Come on, hey, Chico. Come on, hey. Tisha, babes, come on, hey. Sweetheart, come on. Bamini, hey bam. Bamini svike pano. Uye nemudhara. Svike tinzwe bamini. Ever since you walked Ko chiko naye bamini? Ko ndi madhamu here? Chii chikunetsa naye bamini? Bamini takabva neiko kumhunga hakuna ipwa. Ah, idzi nhau idzi elder mudzinzwisise. Nhau dzerudo dzinonetsa. Saka chiregai kukasikira kumedza kutsenga muchada. Torai zuva renyu nenguva yenyu mumbofunga kusati maita solution. Akaipa. But hayi zvamunotadza kutozvinzwisisa. Aipa elder. Awana. Afana mafana watsiurwe ndandipinde zvako mudheni. Kisses, my woman, my African woman. Why don't you come back? Wandipo mazirudo wari bad bad. A bad ganda big ganda kumbira chidzoka. Life ano easy living kana ndiri ndega. My small people. The guy is really married. Andina mwanangu manje. Natapiwa akatorora. Andasara pachena chaipo. Shama, apo atori online. Ndoita sei? Ndotaura naye. Apa ndinenge ndingokakandira chete message. Dear baby. Ah, yes kani. Tindo. Kwakatanga rini kunditi baby? Kakunditaipirawo yena. Tarise hembe ndokunofanira kufa ndatochinja. Nei Tapiwa. Tapiwa. Tosvika rini tichida ine Tapiwa. Chiko newewo. Wewe usikateereri. Ndakanozodya sadza here panapa? Undidzikamire wanzwa. Handidi kuramba ndichinetsana newe. Enda kune munhu akakunza panapa kwete inini. Why une problem? Umbotera nani pafoni? Foni ndeyako here? Foni ndeyedu tese. Nani? Newe. Undidzikamire wanzwa. Handitambi newe ndandisi shamwari yako. Wada kuramba uchida chitonyarara zvako. Wada kuramba uchinetsana neni ka. Zvauri kutsvaga uchazviwana. Mai ndo vakandiudza panapa here ndiwo murume wangu? Eh, ndiwo murume wako vadedze. Ndiwo murume wako. Vadedze amai vako. Eh, kajista kanoona kui. Ndo yapinda. Hanzi akatanga lini nditi baby. Handi mukadzi wasahwira baby. Eh, yes. Ndakatova manje kadenime aka ya kanoona Don't like it, Jigo. I don't like it. Just wanted to check on you. Don't know if you go by there. Iti ndakaita kugara online ye. Akaitwa kaitaiswa maspelling unoona kukanganisa azobakisa but mina nditoronga kasmart kacho akanobvuma chete. Huya chirari kani. Iyo, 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 iyo. Huya. Iyo, iyo. Ndisiye mani, iyo chiko. Huya chirari mani. Ukwana wanzwa. Siyana neni. Iyo. Mama. Wadaramba uchitaurisa ka. Vadedzi, vadedzi amai vako. Vadedzi. Mama. Zvinonetsa izvi. Ndakazvitaura pai kuti zviri nanhangu ndiro nemwana wasabhuku nhasi zviri kupi. Ah, yes. Ona takurova malight blue aya manje takunopedza masports. Waizi? Eh, inyama iyi. Aya. Apindura. Aya, ndaita kuti nditofona chaizvo chaizvo. Handite zvekufona. Tindo ari kuwhatsapp izvo ari kufona chii kuti ari kumbofonera papa pachine musoro wese makuhwa ega ega. Hallo. Eh, ndepikisha. Esikantini. Ndaona usi kupindura kandaona paipeya mawana zingatanga kandikati ndikanongosorise. Saka ndoya ndichikuone. Kwandoka shamwari. Ah, kwatodoka ikoko. Eh, I'm now in my PJs. I'm just concerned zvangu nezvamungori chete guys. Ndikuona mangwana kwacho. Ndoya mangwana. I think by the bridge bro. Ah, it's okay. Ndoya mangwana kwacho. Urare bho handi? All right. Okay, take care. All right. Eh, kavani. Sha. Ah, but mangwana ndopinda ikoko. Kanobvuma. Eh. Ama ndonyatsoaina manje time iripo ndobva ndanyatsoseta masettings achona. Hapana. Shakira udaro iyoyo. Kwadoro kuenda kazineta ukana kane kake ngunzi jeki jeki. Mama kuti asiko na. Asikana musiri makati ndikurongerei. Eh, asikana chekuya hapana Ndokupai mwenyazi. Nezuro wangu wakuzondimakisa. Wangoramba uri muswa apa ndakupa mheni. Amusiri munoda kubleswa here asikana? Ngatichisiyana nezuro kwakazvinzwa here kuti Tapiwa akazviti. Ah, unonyepa nakisha. Ai Kisha, wakurutsi mai mwana kuto. Ah, iwe angashayeka kusiya zvinhu zvese izvi takazara masefu. Ndisiye zvangu. Hanzi akaigirwa namhoms vacho. Chitudza kuti musikana webasa. Shakira kudii kwacho? Ane mukadzi apo. Ona kabva kabuda ona. Iwe makoti. Mira ipapo. Ndiwe zvako makoti. Ko munongouya apa murewono ana tete kana mbotsvagwa ana tete? Kusaziva hangu. Kusaziva. Makauya rini? Ndane wiki. Mane wiki. Makangogara musingazivi ana tete. Saka pamukuenda kutsvenyu? Kunoisa gasi. Kunoisa gasi. Tanchidenda mashops anti? Tingonokuratidzewo zvedu mashops. Kozambia hanzi chii? Ah, muroora nhai maininiwo waendepiko mwana uyu? Asi basa rese aita aendepi kuti aende kubanziro? Ah, regai ndimbomutarisa ndofunga wabuda kubanziro. Regai ndimbomutarisa panze apa pamwe aripo panze apa. Nhai muroora maininiwo ah, haapo. Ayaya zvinhu zvakanaka zvakanaka uyu mukadzi akandiitira chimwe chinhu. Ah, muroora anoshanda uyu regai ndimbomubata tione. Eh, sahwira munofara here? Ah, sahwira ndiri kuzombofara. Aiwa wakandiitira basa sahwira. Mwana anoshanda iye ishumba chaiyo. Ah, preza akasununguka. Mwana akasununguka aiwa. Zvotosarira kwatiri sahwira kuti titouya kutoroora. Titarisirei mazuva mashomanana anoteera aya. Aiwa zvinofadza izvi. Haini ndiri kuzofara. Aiwa zvinotozvituma kuti tikurumidze kuya kuzoroora. Aiwa ah, munozodei? Oraiti sahwira. Oraiti munhu waMwari. Bye bye. Saka mukuzvigona seiko zvaimba newana yasikana? Hakungoshingirira ukutoti. Kushingirira ndokudiki. Hapana zvekuti ndine murume kungogarawo. Uchitsvireko netisina shuga neyo mazuva kuchashingirirwei. Ko ndingadiko zvangu. Saka ndozvawakabvira kanye kuyo wazoshingirira kuno. Haisi yapo here mukwasha? Ndopanoiswa gasi panapa. Totozopota tichikuona uchidzingerera pamashops apo arasi. Alright, maita basa. Tiende zvedu wozotitsvaga. Alright. Kutonhasi takona uri busy. Ndokutsvagei. Wanenge wangoita free iwe. Togara panext kaka. Squat apa ukapedza abhokisa mukaka apa Ona kuramba zuva. Hayi ndiri nyama sedu. Ona kuramba zuva. Manje ndanda kutotipa. Svika ikoko hapana. Wopedza masports acho hapana. Pedza masports kusvika kumufarinya kwacho ikoko. Foni yangu iri foni. Hello? Kisha ndeipi? Ndepchen. Bo. Uripo here ndakuuya. Ko I thought you were joking. Tosangana ndokumirira pakona kape pabridge. Mira ndoyo pabridge pacho. Bo. All right. Right, thanks. Aya. Kana tindo. Munhu anongofona. Uya pabridge. Ana chikungofambirwa makuhwa chete chete chatapira. I hope you've got something better to say. Asi ndanditeperekedza kugasa. Mungonditi kana mukandisiirawo kana muchana ndinobva ndasiya. Mwana kanzvadzi yangu pane vachida vandisiirawo kamuchana kadheni. Unouya totaura nopinda totaura. Akatini panapa. Tomboita madiscussions andikuona. Akakanaka manje kakaenda kamusitorwazvo. Wozi mazuva ano kamanheru kuri kunetsa kubata hove. Makoti ndeipi? Uya kaumboona mucheno sha. Yaona zviri pano. Kakanaka. Tora aka shamari. Aka kanokuita aka. Ndeipi makoti uri sei? Seiwa utunzwe mizambia rako iri makoti. Chimbobvisa tione. Ona kamucheno. Girls, inini ndokwanisa kumbokusiyai kamuchiita henyu amuri kuita. Saka waramba wasiya? Inini ndiri kudzoka pana blazo wandangoona pasera apa then imimi Unichengetera keblack aka. Ndoenda kuchengetera. Imimi chimboitai madhiri enyu amuri kuita then ndozongodzoka ndingodi chingonanganisa. Aibo. Ngati madhiri bhoka nhamba ndoya Unongodzoka ipapa. Go my sister. Tindo. Obva waita kumukira kuita kunonzi kubata jongwe mouth. Ndatoda kuuya kuzokuona nezuro kapa ndakazoona munhu wapinduka pinduka kunge wakatsamwa ndakaziva ndokwazvakazosvika koindava. Tino ndakarwadziwa. Come on. Oh, come on. Big girls don't cry. Waizi. Ish. Zvinopfuura waizi. Saka manje uchaita sei? Kuita sei? Ndatopererwa ini. Tapiwa was my all. Apa ndakanambobvira ndakuziva kuti wakachena sei chamwana. You are looking so gorgeous. ZvaMwari chaizvo chaizvo. Watanga. But kuona kuti chibhebhe apa ndopaudiwa inonzi choice of life. Zvakauri iwewe kuti wakuda kuita zvekuti uende pabarika here kana kuti woita move on mbozi kana amen. Unoona kungoti so ana Tapsi ana King Muswati isu tiripo panapa. Waiziva. Ndicha move on nani? Chineni Tapiwa angatondipa promise ring yekuti ndini mukadzi wake zvotakomanisa nga vachitondipfimba ndachitoramba. Baby, unoona chi hapana chinombonetsa. Panongoda someone ari caring sezvandiri kungoita kudai so. Maizi. Kuti chii? Inomanjanzi kudini Tapiwa? Unoshanda ipi? Hapana tete, ungoshingirirawo. Tete ndingadini? But varume manje vanongwarira. Wozokaramba wakakotsira zvauri kuita ndaona wadzokera umomo. Because haa saTapiwa Tapiwa akangwarisa. Unotanga kuonekwa mukadzi mukadzi uyu. Wakamboona kisha musikana waTapiwa zvake. Atopfeka zvemali ngirikini twakadai so iwewe Iske tofanira toti igurwe apa topendera mopfekera dzedzi mboma. Ha? Kana vauya unonzi dzedzi. Ndinofanira kutoyaviga kuite zvetinototi tirare ndochikuti unoite chine makoti. But anditapiwa anodya chikafu chaunombira. Titi twatwati. Saka pane mapiritsi andichazokukombomuitira sam. Ii tete zvemapiritsi. Mapiritsi kudiko iwe pane chaunoziya ndati ndichakukombomuitira something ombouya mbombo and ukamupa tumapiritsi toto munovata usiku hwese muchingovata mozotudza kana ana Kuti two mudaro here vanobuda eh unouya ndozokusota ndokutambidza nepajira umunzi usingaoni because unosvika ipi uchidaiso chimbonyarara unofunga kuti anosvikawo pachingodaiso ha ona kana fesi kuratidza hapana kana chiripo wosi fesi inotaura yega kuti pane action iri kuitika mubedroom ona fesi iri kutaura yega kuti haa unoya tozotaura Alright. chienda mumba mhomzi yako ikazotana takamira tese ka unozopinda mawani Alright. Tichindipa hangu zvakuya. Ah, ndozotambisa nefanirawo Aiwa tete ndingati. iri dhuku achida kuona next time Alright. Ufambe go. Alright. Ya, ini kutaura chokwadi, andikuudze chokwadi zvaMwari chaizvo chaizvo. Inini am the first one akatanga kukuona inini before Tapiwa atozouya kwauri. Yeah, it's my choice kuti iwe Tapiwa atozouya kwauri. Ngoti ndakazongoenda kujoza paipai, but ndingadai ndakatova naMwari kudai so. I love you, Kisha. And you're only telling me this now. Ko ndaizoita sei? Pandakadzoka ndakangoona mumwe wangu atopinda machena. Hapana, ndaizoita kunge ndikurwadziwa kana ndai ndakakuudza. Saka ndatongoona this opportunity iri chance yekuti ndingopinda, ndibva ndatongokuudza zviri pakati pemwoyo wangu. NaMwari kudai so ndokuda, Kisha. DJ Grass, watch it out. Yeah, I'm tell him again. RevelationMusic.com. Kutora chembere mandipambana ingawezeka madzimai ndinayo wangu kanakai chichikunetsa imwe hama.